ndinonzi Alex Deshe. Ndine head anoona nezvekusona. Mukusona kwatiri kuita tine vana vatiri kudzidzisa basa iroro. Chinova ndicho chikoro chavo pavanotangira vachienda mberi tichivadzidzisa dzamara vagona kusvika kumapeto. Vana ava tinovadzidzisa kusona ma-worksuit, vanosona hembe, vanosona mashorts avo, vanosona ma-t-shirts, vanosona mashirts, whatever tichiri kuramba tichivadzidzisa. Pane zvimwe zvanenge vasati vanyatsogona asi tichienderera mberi nebasa iri zvine mucheredzo wakanaka wekuti aiwa vari kuita vachiimprova kusona kwavari kuita. Saka ndiro basa ratiri kunyanya kuvafundisa. Pakucheka tinovachekera then yosona, asi vanenge vachifunda zvekare machekero atiri tichiita kuti kana tiri kuda kusona mashorts, matemplates edu kana kuti mapatani edu tinovadzidzisa kuti vanobatanidza sei kana vachinge vakuabatanidza kuti chibude zvakanaka. Kana reshoti rifanira kubuda riri shoti sezvizvi. Saka tinovabatsiridza tofunga mavatora mavideos, mapictures, tofunga mavaona vachiita basa racho. Saka ndiro basa ratiri kufundisa vana. Ini ndakamiririra kune zvekusona ndiri head wavo, asi pane vamwe zvavo, vamwe vasipo vamaona ndivo, asi pane vamwe vasipo futi vamusina kukwanisa kuona, sezvo makwanisa zvenyu kungoya zvongoti futa nokuti vamwe vacho kuti zonovadaidza tivatsvage kwavari tashayawo mukana wekuti tivatsvage kuti vange varipo. Asi zvisinei nevamaona ndofunga mavatovaona vachiratidza basa rachoni. Saka ndo zvatiri kuvadzidzisa, ndo chikoro chatiri kuvafundisa kuti vakure vachiziva, vachikwanisa kuzvisonera nguo dzavo, vachikwanisa kusonera vamwe vanhu vese. Kana imimi zvine mukana futi wekutoti kana muchida tinokwanisa kusonerai zvamunoda imimi. Tinozvigona futi izvozvo nemukanawo zvavo kana zvichiita. Vaende zvavo kunodzidza kune zvimwe zvikoro nokuti ndicho chitori chikoro chavo. Tinotovadzidzisa zvatiri kuvadzidzisa isusu, asi kumizera tinotangirawo kumizera yechidiki, kutangirawo kana kuma-10 zvichikwira kureva kuti vanenge vakwanisa ku9-10 years vanokwanisa zvichienda kumusoro. Isusu mashandiro atoita nevana nokuti sevana tine mukana watinovashandisa vatoziva kuti kana vachinge vashanda basa ravo, kana ivo tinotoziva kuti aiwa nguva ino hazvichaita kuti varambe vachiita basa. Kureva kuti tinogona kuuya na7 pabasa zvedu sevana votanga basa. Pane zvinenge zviripo zvinoda kuti zviitwe, vosona pamwe pacho kana pasina havanenge vakazorora zvavo, asi zvinenge zviripo vanotosona nenguva iyoyo. Tichizomirira tea time, lunch time yedu, then vozoenda zvavo kumba. Tinogona kutovati aiwa vaende kumba vanozorora nokuti hatikwanise kuti tivape mukana wakakura sevana wekuti varambe vachishanda ma-hours angawande. Asi kumwe akamudikiwo sevana vanoshanda kunguva dikiyo zvavo voita se vodzokera. Vana vedu ava vanotozvinzwa muropa mavo ivo kuti nini ndikuda kusona, ndikuda kuita chakati. Mwana iye kana tikamutora tikamuisa apa hazvimbotinetsa kana kufunda kwake hakuti, nekuti ndo zvari kutaurirwa naMwari wake izvozvo. Ipapo vatitaura kuti iwo ita zvokusona, obva atinda kana kutobva ipapo, kana apedza zvokusona kana achinge akuzvigona anokwanisa kutobva ipapo otonoita rimwe futi rimwe basa. Zvaanenge araidzwa ndo zvaanoita. Saka apa ezvezvo vana vanenge vati vanoda kusona zvinotone mukana wekuti vanotouya tovadzidzisa kusona, nokuti vanenge vazvinzwa muropa mavo kuti vanoda kusona. Tine vanoita zvokusona, mabasa acho akawanda. Akabesewo mune vana tofunga muchakurukura zvimwe nevamwe, asi nini ndakazvimirira ndikutaura pane vandinoshanda navo, vana vandinoshanda navo kana kuti vanotaura kuti vanoda zvokusona ndivo vandinokwanisa kuzodzidzisa saizvozvo. Zvatinoita manje mukufunda kwevana, vamwe vanotarisira kuti vana semataurira muri kuita kuti vane mugoyo wavanozowana here museri, asi sevana vanzwa muropa mavo vachinziwo achiti ndiite zvokusona, zvinoreva kuti mwana ari kuzvipira kumabasa. Anoziva kuti mukushanda kwatichaita kana kuti mukunge tasona zvatinenge tasona, kana paine zvinoda kuti zviende kumaketi zvinoenda, kana pasinawo hapana. Asi nemukana pari zvinezvi togona kutombosona maweksuit anosonwa munomu zvakafanana neweksuit yakapfekwa nababa, maweksuit akapfekwa Isaya naye ndakapfeka ine, tinosona panapa.
Saka ndo zvimwe zvavanenge vachisona zvakafanana izvozvo tichivadzidzisa. Munongoziva pakusona asi zvese zvokuti mwana anogona kukwanisa kugona zvese, asi nemukana mukuru tine zvimwe zvatinongovadzidzisa apa dzamara akugona kuziva zvese. Saka pane pamataura pokuti mugove handitika isusu mashandiro edu isusu sevatendi imhuri dzedu izvo tinovadzidzisa. Ndosaka tati isusu hativape mukana wakakura wokushanda, vakasununguka kuti vadzidze basa zvavo isusu tichishanda navo. Saizvozvo vakasununguka kuti vadzidze tichishanda navo sevana vedu isusu. Vana vedu tine nguva yekuvadedza, hativambunyikidzi kuti uyai kubasa. Vanouya netime yavo vakasununguka. Kana vasvika pabasa ravo, uyu ndiye mukuru wavanovadzidzisa. Masonero atinoita anovararidza, afunda anopuwa mushini wake otodzidza kusona zvanenge adzidziswa. Kuna anosona mashoti, kuna anosona ma-t-shirts yafanira ndakasopfeka yakapfekwa nevana vanhu vari panapa. Pari zvino hatisati tava nespace yedu yakakura, tine mukana. Kuna naamai vanogona mabasa aya vari kuuya futi zvekare, toda kuti vapinde mune vana, vadzidzise vana futi vasikana vadzidze basa ripi rimwe chete rero. Hatimbunyikidzi vana kuti ngauye kubasa, vanouya vega vakasununguka vaita mabasa avo. Rino ndobheka redu rinori ratinoshandisa. Then chinochi inonzi dough mixer, ndomatinomixira flour yedu tichiisa ma-ingredients edu ekuti chingwa chedu chiite zvakanaka. Saka wakomana avo ndovandivamutsira timboona mushini. Tinowanzodzima apa nenyaya yekuti magetsi anogona kungoenda anytime achimboita zvaanoita. Saka ichi chinhu ichi ndo chinenge chichimixa chega. Chinhu ichi chinenge chichimixa chega. Flour inenge neyeast nemapremix echingwa dzikanguva tinobika kana ari mabhanzi. Saka imomo ndo mazvinomixirwa. Saka apa anenge aisa panenge pari paslow. Saka kana wakuisa pahigh unoita sei? Unotanga wadzima mushini, then chochitanga kukurumidza kuita sei? Kusanganisa nokukasika svika dho redu raita sei? Raita zvakanaka. Right, hadzima zvakwa. Then kana chabuda kana dho redu rabuda umo, tinorisa patable apa. Patable panapa. Saka patable panapa panenge paine vanhu 3. Tine scale iyi yatinoshandisa. Tinoisa chingwa chedu pascale. Saka tinokata dho redu tichiisa pascale. Mumwe anenge achimona ma-round balls, mumwe anenge achimona chingwa chedu kuti chiite chikwanise kukwana matray. Saka size yechingwa yamunoisa pascale munotaridza kuti chingwa chinozokwana pachinofana kunge chichirema uremu hwakadii pascale. Pascale isusu tinoisa chingwa chatiri kubika normally tinochiisa isusu chiri pa650 riri dho. Kana chazobuda uko chinenge pa600. Saka ndo zvachinoita. Saka chinopinda matray umu. Chapinda matray umu tinobva taisa muprover. Iyi ndo inonzi prover. Saka prover iyi ndo munopinda matray mapani edu echingwa. Then ndo munoraisira chingwa chedu choraisa. Prover iyi inenge ine mvura inenge iri umu. Wabatidzero. Munenge mune mvura inenge iri umu. Saka kura chingwa chedu chinoraisa chinenge chichiraisa mine steam kuti chisaomarara chicrust. Chisaite chicrust padenga papo. Chinonyatsokusimuka zvakanaka. Saka chinokasika kuraisa chingwa chinoita umu chinogona kutora kana 15 minutes kuti chisvike pasize yacho kudai loaf. Right. Then munokwanisa kupinda malofu mangani panguva imwe chete? Right. Umu munopinda malofu ari 20. 20 matray anenge ane 40. Nenge mune zvingwa 40. Saka ndo zvinokwanawo. Saka then munopinda mapani edu anopinda ese ari 20.
saka zvingwa zvedu isusu zvinobuda zviri 40 loaves. Chikutura ya namba tinayo. Chingwa chedu isusu pazuva namba inobuda inenge iri paaverage ye 500 loaves. Kana mabika chingwa chacho chikuwa compound muno kana kuti munochigodesera vamwe. Right. Isusu chingwa chatinobika isusu especially mazuva ano tanga tiri kumbobika chedu chekuita chekudya muno, asi pamashure apo tatobika tichitengesa. Dzimwe nguva kana zvinhu zvedu zvakatitira zvakanaka tinenge tichitobika tichitotengesa. Togona kuratidza maphotos ezvingwa zvatinotobika. Tinotobika nemabhanzi, nemapizza, matwist, mapai. So saka ndogona kuratidza maphotos ezvino. Saka kana chingwa chedu chabuda muchichipisa tinochikuturira uko pare iyi. Panapa ndopa tinochiwaridzira panapa chingwa chedu choiswa maplastics. Kana chabuda maplastics tinochiisa macrates edu matray ari kuno. In fact tisati tachiisa maplastic tinochiisa kana paslicer. Okay. Chogara chatenda chakatorwa maslice kudhara. Zvatinongoona zvichingoitwawo nemamabhekari mahombe mutauni. Chokwadi. Alright. Kuti munhu azokwanisa kusadorika nemajari. Asina kutsvaka banga. Hamuri simbi dzebasa. Alright. Saka ndo mapremix edu aya. Kuti nazvivi hatina flour. Amuna. Alright. Okay. Zvimwe zvaungada kutaura takanangana nebhekari reneiri. Mazera anoshanda munomu uye nezvachinokubatsirai kuve nebhekari munomu ndezvipi zvaungataurira kuruzhinji rweZimbabwe? Right. Kuruzhinji rweZimbabwe rega ndikutsanangurei munharaunda yatigere ino. Chingwa ichi changa chichitotibatsira isusu. Takatanga tichitodya chingwa ichi isusu tikatochinzwa kuti chingwa ichi chiri kunaka. Saka ndobva taona kuti rega titotengeserawo zvedu vamwe vaonzwawo chingwa chedu ichocho ichi. Saka tinotonotengesa muna nyabhira meso mwanotozviziva kuti isusu tine bhekari redu ratinotosupply chingwa. Alright. Matimane label here bhekari renyu? Iripo. Inonzi GP but asati adhinda zvemaplastic. Ibhekari richangotanga kurana. Alright. Saka imi munogara munharaunda imwe chete munotengeserana chingwa here? Isusu hatitengeserani chingwa. Tinotongopanana chingwa chaanoda munhu. Anototora chinoenderana nefamily yake anotazi chaanokwana nemhuri yake. Kana tichitoshanda ive sevanhu vachishanda vanotodya chingwa ichocho panguva yetii. Okay. Iwe wakatanga kuchitawo nemakore mangani? Inini ndakatanga kuzviita rega nditsanangure ndichiti ndane 2 years ndichibika. Izvezvi ndine 30 years. Ndakatanga kuzviita ndine 28. Ndo pakazouya nyaya yechiona. Ndakangonzi naMwari inini bika chingwa. Okay. Asi bhekari ranga ratopo here kudaro? Bhekari before ranga risati asi ndakanzi ndauya kuti uyobike chingwa. Iwewe. Then ndobva ndachiti ndiri kuda zvikwanisiro zvekuti tibike chingwa. Ndobva tatsvagirwa zvikwanisiro. Chingwa chedu takubika. Ndiani akakutsvagirai zvikwanisiro? Akatitsvagira zvikwanisiro ndiMadziBaba. Okay. MadziBaba Ishmael. MadziBaba Ishmael. Ndo vakatitsvagira vakati since vanhu vachifarirawo kudya chingwa vanofanira kutoita sei vadye chingwa. Zvototi izvezvi kunge vasipo kudai so zvinototi affect. Ani matoona kuti nhasi hamuna kutoona chingwa chacho. Zvinosidai zvakatoita sei zvakatorongeka vanhu vachitowana chingwa chichichi. Okay. Ndo chokwadi chacho. Une chimwe chikoro here chatingati chawakaita kunze kwekuzvikuita zvebhekari? Chikoro hapana chikoro chandakapinda. Zvimwe zvawakadzidza uri panapa ndezvei? Zvandakafunda ndiri panapa. Inini ndinogadzira mafarm pots. Okay. Mafarm pots munoziva? Ndikutotanga kwanza. Mabhodho. Emakumbo matatu. Emakumbo matatu aya nechichichi. Anogadzirwa necast iron. Necast iron inobika ari aluminium. Aluminium. Ari aluminium. Okay. Anobikirwa panapa here kana kuti panapa ndakandisina kunge ndakagadzira zvangu zvandaigadzira asi panguva yakanzi toda kuti isusu timbodya chingwa muno
ndopandakasiya zvipi izvozvo ndikati rega timbobikira zvipi vanochinga wambonakira. Aiwa, tinotenda. Asi kana pane mamwe mashoko auda kutaurira ruzhinji rweZimbabwe ruri kuona paSlyMedia TV? Handitika. Mashoko anoda kutsanangura ndeyekuti vanhu vari kufamba vachinyepera vanhu kuti vanhu vari kulilifa mapostori vari kufa nenzara, vari kuita sei, vari kushungurudzwa. Nawe nevanhu vanorwadziwa nekunyepa nekuti vanhu vakabuda munomu, vanhu ivavo upenyu hwavo vanotoziva kuti havachafa vakahuwana. Saka ivo chavakudaiwo kuparadza zvakanaka zvavakaona kuno vakuzvitena kuzviita zvinhu zvakaita se zvakaipa nekuti izvo vanhu mukutora kwanga kusina anotozviziva kuti ndo zvatiri kuita se ndo zvatiri kuita. That's why muri kuona vari kunyanya kutaura zvese vari kutaura izvi. Aiwa, tinotenda nokuti tendera kuti taure nemi paSlyMedia TV. Aiwa, tinotenda kana nemi. Thank you so much. Aiwa, zvakanaka. All right.